pamabasa ose atingataure nezvawo hapana basa rinokunda raamai. Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta vana ibasa, asika rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema. Tinofara kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tiri ku Waterfalls, uko kune mudzimai Aida Chiimba ane makore 42 nevana 4. Pavana 4 dangwe rake rekutanga Edi ndiye ari kurarama nehurema. Hurema hwaEdi ndehwekuzvarwa nawo here? Aiwa, ini hurema hwaEdi hwakatangira ndakamubereka ari mwana akanaka, ari mutano. Zvakazoyopambaira pakazotanga ane 3 months. Ane 3 months zvakatanga, akatanga nemusoro. Saka ndakazotanga kuona mashepi aita zvekushepeka zvezvi. Vandaendai kuchipatara, ndaendai kuskero. Skero vandazondomanezwanzi kumwana akaita sei. Ende nemwana kuchipatara. Pandakaenda kuchipatara paya, ndipatakasonza chiremba mwana aita dambudziko aita ndinonzi aita mvura musoro. Zvanzwaro chiremba bhato ndipa madhetsi kuti dai dai ngauyi kunzi operation. Ndaenda naye paya. Ndasvika naye chiremba ndobva ndichichi mwana akaita mvura musoro, saka ndifada kuti vasei adaitwa operation. Ndaenda naye. Akabva azopiwa madhetsi ake eoperation vhasi operato. Zvaitwa kuna Edi. Kuoparatwa kwaakaita ndozvakazoita here kuti ararame nehurema hwaainahwo nhasi? Aiwa, kuoparatwa kwakaita because paakaoparatwa akatanga atorwa mvura musana meziya. Akatorwa mvura musana. Atorwa mvura musana kudaro. Akanonokerwa. Tikangoti akanonokerwa munongoziva zvechivanhu. Ambuya vake vaimboramba. Saka tingati akanonokerwa. Edi arwara maenda naye, vakati condition yaEdi inonzi kudii? Vakati condition yaEdi anonzi mahydro, hydrocephalus. Ndosita rakapera. Vakati kuti inokonzerwa nei here? Pane zvavakatsanangura here kuti chii chinokonzera kudaro? Ivo kuchipatara vakataura kuti hanzi imvura inenge tsinga. Pane katsinga kakanganisa inoita kuti mvura kanopampa mvura. Kuti karasi iyo ndiyega kupamba mvura ichiendesa musoro. Iye zvino izvi mabvaimimi kuchipatara mwana aoparetwa aakuratidza kuti aakutokurarama nehurema. Murume baba vemwana vakazvitambira sei? Tikonoti idangwe ravo rafa radaro. Nevehukama vakazvitambira sei? Aiwa, pana baba vanangu vatinomboita dambudziko. Baba vakazvitambira kuzanga riri dangwe ridi, hapana chaita itumbuziyo. Takangotambira tisangotambira sezvazviri. Ave hukama ndizvo hamunongozivawo zvemahwani-hwani. Anongotambira zvinonetsa kutambira kuti ngongozivawo pachivanhu pedaro. Vanhu vakangotambirawo ndezvimwe zvo because wega unongotongoona kuti vanhu hapana, pana hapana. Saka taingoraramawo zvokuti mwana wedu ndozvazviri. Zvokuti vanhu nenguva zhinji vaigona kutongonzi kana vaigona kutongonzi vehukama vanogona kutongonzi Edi aita izvo zvokuti adi unogara kumusha. Zvaicho inoita kuti asakana neproblemu yake anoraramira kumusha. Ngaini unogara kumusha. Zvikangodai ungada kuti kudai dai unonzi ngaini ugara kumusha. Kumusha inzi anogara nani? Taitonzi ndichoenda unogara naye kumusha ko. Mataura imimi muchiti paakanga anzi aroda operation. Mbuya vakambenge vachiti mwana akadai so hazviite kutaitwa operation. Zvinoreva here kuti pane kumwe kauti zvimwe zvinhu zvamaiedza kuita? Tinoziva dzimwe nguva mwana akarwara vanhu vanomhanya mhanya kuchivanhu, kumachechi, vachiedza kurapisa mwana. Imimiwo ndo zvamakaitawo here? Ambuya vakadaro. Hatinambonyanya kumhanya mhanya. Iwo munongoziva seingangati first born ndandichiri mudiki ndandisingatombozivewo zvakawanda wanda. Saka ndaingoteedzerawo zvavaitaura. Pane kwakamboenda kuti mwana iwo aiti nhoa. Saka takamboenda naye bva anokwesha kwakanokweshwa kuhwani but hapana shanduko yakamboitika kana zvakangora. Taitoona kuti mwana chi zvekutoramba ini ndindegara nemwana ndichiona mwana every day. Ndachiona kuti hapana zvazviri kumboita zvimwana zvekurema rutoenda mwana wese. Kusaka ndandine murume wangu baba Edi. Vanga vane shamwari yavo. Shamwari yavo vanga ne sister yachinanga iri nesco parenyato. Saka pavakaudza dambudziko vakati
izvi zvidambudziko ndori ziva saka ndivakabva vatora makadza edi vati bukisira saka vakazongondishaidza chinhuya ine mwana edi akukura akurarama neurema chii chamakaita kumwana pane here kumwe kwaakazoenda vana vanokura vanoda kuenda kuchikoro mune here kwekuti makamboendesawo edi kuti anodzidza aiwa mukukura ndizvozvo pane kwatakambotsvaga achitanga ari kuma 4-5 years pane kwatakambotsvaga kukambuzi vanonzi kucheshere ndichainzoziva tichida kuti aende kukrish sadaro saka yakatombowana kukrish akaona nzvimbo saka takazoita krish yakazoita pakunengerina pakutransport ekutipozi vakatiti vairamba vaida madhei tunhu unoenda unomusiya odzoka mutora saka ndoona kuti hatizvigoni ndobva tazotsvaga kuanze jerosjiri jerisjiri bva tawana tawana kudaro akaaseswa aitanga angasingafungoenda akatanga aseswa kune chiremba chiremba bva aasesa mwana bva aona kuti mwana anoita sei anokwanisa kuyaa chikoro ndobva aona nzvimbo pajerosjiri pajerosjiri akaita 7 years ari pajerosjiri aita 7 years iye ari pajerosjiri achidzidza aka aripo aitomborwara akarwara oenda kuchipatara kumunengerina saka chakazoita kuti timubvise pajerosjiri tigare naye kudai so anga akubatwa rafu kozi ingoti panguva dikidi mwana enda kuchikoro ngonzi maedhi edhota arwara but kana tinai kumba hapana kumborwara kwaibe zvaindinetsa padikidiki vaitofona edhi arwara maedhi edhi arwara saka mumusi paakazouya azouyiwa naye nemota ndambudzikona edhi wanzi kurwara iye akutoseka kutotarisa manesi achinova kumutwa kurwara pandaa kuti ndichiita sei ndichibvisa mwana ndimugesi mwana uya ndipa ndakaona mwana aitadza kugara ndatikona edhi wakaita sei kudaisokudaisomubata kudaiso kumagaro kuona zvimahampu hampu shamu zvokurohwa ndatiko chii haataure kaedhi faramba akanyararama ndamutyisidzira kubata shamu anotaura ndati da kuti utaura kuti wakaita seni pandakabata shamu ndanyemedza kuda kungoda kumurohwa ndipa akabva achitaura ndakarohwa nanesiningi pajerosjiri semwana anotaura ndakarohwa nanesiningi ndiye akandirova ndazodzokera kujerosjiri kuyaa kunobvunza ndakatoenda ndanoona hedmaster ndamuona bvato ndichi nesi zvino patakasvika anga asipo kwanga aendawo zvake zvinzi achipavatoti nesi uyu anipane mwana akatotransfera nenyaya yekunzi ari kurova mwana saka ndipanibvisira takaita edhi pajerosjiri nonga airorwa nenyaya yekuti edhi akafa system yepu anorekana angoita sei pu inokana yangobuda haanzwi kuti iubuda saka pandinga ndoenga ingori nyaya yekuti sei ari kunzi sei asingakwanisi kutaura kuti daita pu asi anota sei anotaura ndoyanga ingori nyaya iyoyo kaba tangoti zvitorinandite sei tobvise hedu mwana tigare mungatitsananguro here imimi kuti iko zvino izvi urema hwaedhi hwakamira sei iko zvino izvi urema hwaedhi hwakanyanya kuzi mwana musoro ndowakatanga nditi saka nekugara muucheya imagine kuti mwana akagara kubva udiki hwake svika izvino zvaane 20 years uucheya ndinozivasaka ari kutoramba achitodhevelopa urema hwacho kozi kumusana akatobuda chimusana ichichi nenyaya yekugara makumbo akapetana haachatokwanisi kutambanuka maoko ndizvozvowo urema chino hwatoinyayayekuti ipapa nyayekutomugeza chiko chiva ndava kugeza akusuka na uchimugeza uda kumupesa nenyaya yekuti munhu atingati kuri muchechi haana kubvira akafamba haana kudi kumugeza haana kusuka saka unotosheya kuti omuita zvekumudii chaiko apa aidha munhu mukuru saka ndo zvatinotongorarama nazvo ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera edhi ari kumborarama sei urema hwaedhi hwakamira sei ngati edhi mararamiro anoita neurema hwake mwana anongoti anorara tinongomutsawo kubva hatimumutsa edhi makusensei tinongomutsawo vana kubva kumakwa kudziya tamumutsa kudaro ndinotomugeza
room cleaner dan ngo musa semana ngo anongo muka wakango daro anacho anokwanisa kuzvinyengeta kana ndinomumutsa ndomu cleaner ndamu cleaner ndomuita panze kana mararamira anoita anongoraramawo zvekuti ndinomumutsa oita 6 to 6 agara pauchi manheru ndomutakura mujima ndomupinza mumba mararamira ari kuti mumashuro mambotanye kuti kugara kwaari kuita pauchi kurutwa kuti arambe urema hwake uchiwenzera chi sei muri kuramba imi muchimuisa futi pauchi ipapo pauchi pachona ndinoisa nyaya yekuti anikaida kugara anikaida kugara kwezi hapana imwe sofina ndikuti ndingakwanisa kumuita sei kwezi kurara kwachona iye muridziya ndiya ndotobvunza uda kuita sei haadi zvokurara angada kugara angati ndida kugarawo panze ida kuona chese chonovamwe saka kana ndinomuti kana wanoitawo topota chimuti kana wanoitawo notaura tokuraisa asi haadi mwana ndingada kugara panze anenge ane shungu dzekuda kugarawo panze ndokuonawo vamwe anenge achifamba achidini imimi zuva renyu rinotanga sei tanzwa muri kuti imimi ndinomumutsa ndobva ndatomugezesa mungatitsananguroe zvinhu zvezvinhu zvamunoita pekuti munoti imimi pandinomuka ndinodai nekudai nekudai kuzosvika pandinosvika unorara zuva rangu rinodai izvi ndinomuka makuseni handiti ndamuka makuseni kwezi ndine muchechewo ndinomuka ndamuka kudaro kana dzimwe nguva mumba mune muchi anenge aita pupu ndotanga kuita sei takutotanga kutogadzirisa edhi wacho mucleana cleana ndichimudai kwezi nini zuva rangu kana ari makuseni ndowanza kuti ndomuka ndobatabatawo mugadheni ndichiitawo mabasa epamba saka apapa manje handizozvikwanisi ndatodaro ndakutoita patinogara marugzi acho ndakutoita kuti ndesei ndicleane edhi ndimubudise panze ndione kugadzira mumba kwezi izvinezvi kuno kumvura yakunetsa saka tinochera mvura kure tinotofamba utunhu wekuti tinochera mvura saka ndinotanga ndambomusiya ndamucleana kuti mumba mutarisidzika nditi ndochibuda ndonotsvaga mvura kwatinonotsvagako kure ikokoko ndodzoka ndowacha edhi muchecheka anda kuwachirwa every day ndodzoka kwandabva uko ndotanga kuwacha kwezi zvese zvaanengona dzimwe nguva anogona kumuka akamisa saka zvake zvese panenge akarara pa zvinoda kutogadzirwa zvinoda kuwachwa ndogadzira zvinhu zvake ndotanga kutowacha ndapedza ndochimubikira anodya porije maoko akaanoshanda kwezi ndobika porije rangu ndapedza ndongomuisira zvangu ndomupa porije rake chidya porije odya porije rake mataura imimi kuti edhi anozviitira kokutaura anotaura pane paanokudza here kuti iye zvino izvi ndiri kuda kudai kana kudai mambotaura futi kuti anotota ndiromudza kuti kana waneta unondiudza zvichiva kuti edhi anotaura ndizvo kusei asingakuudzei kuti ndikuda kuita popu zvepapupu apapa takatombobvunza chiremba wake aimurapa aitoti anzi akatokanganisika haatoinzwi kubuda inozotingwe kana yabuda chaanokwanisa kungonhingana iweti chete zvichiva kana aoda kurasa mvura anotaura ndoda kurasa mvura aiwo kana atorasa mvura anototi zvekutaura zvinotomunetsa saka ndinotongo anotogara ane gaba rake kwo dzimwe nguva haakutaura hanikati mwana anotaura taura anenge angonyara dzimwe nguva kasakangaupa gaba anongokana atotota saka anongozvibatsira negaba rake achingoemta ari panze anenge achirasa nekuti ati apa ndinotobatsirikana nehanzvadzi yake nomuteera ndini chinombondibatsiridza kumutakurawo kumujima achimusimudza kaizvozvo ndakutomunzwirawo tsitsi kuti because anotombokomba izvozvo akutokomplainawo atoo nemwana akutoti anoti musana wangu kurwadza nenyaya yekujima edhi kozi mudii kuna edhi ndopamwe pandandoda kutoenda kuti imimi mungati here pane zvimwe zvinhu pamiri penyu zvekuti mungati inini ndaakurwadziwa nekuda kwekuti edhi anoda kusumuka muri kubva kutaura kuti hanzvadzi yake yakutoti nemusana koimimi haiwa hai inini ha zvingachatarwa inini ha ndaproblema musana chaio ndakutonzwa musana nechest kuti dzimwe nguva ndotomborara nekuti dzimwe nguva tirombomusiya akarara nicho ndotomuudza kuti edhi ha ndasanisigona kutakura saka nhasi utomboshingirira ako utombogara wakatora utomborara ako nhasi handitunzwa mushe nokuti dzimwe nguva amai vangu kana varipo ndovanotombouya votombondibatsirawo nezvaedhi vanotombouya vondibatsiridza kwezi ndine mucheche ombouya vondibatsiridza vondibatsira ndovanotomujima futi vanotomutakura kwezi edhi ndeyekujima hako haana chaanokwanisa kuita ndeyekutoitira zvese
chii chekuti mimi mungati muupenyu hwangu ndaida kutoitawo izvizvi kana kuti nditori neshuviro yekuita chakati nechakati asi nekuda kwekuti Edi ari kurarama neurema handikwanise kuzviita. Ndichori neshuviro yekuti muupenyu hwangu ndaifanira kuda ndaendawo kubasa ndikwezi Edi haziriye mwana ega. Ndichori nevamwe vana vandinavo vangada kuuriritiwa ngoza neupenyu hwemazuvano ndokubatsirana. Saka baba vake vakanditiso kosi ndakaita neseji. Saka ndaitawo neshuviro yekuti dai ndaitoshandawo ndichitodaiwo ndichidai. Saka nenyaya yekuti ndinoitei naEdi handina chandokwanisa kuita. Ndinosiirana, hapana munhu anombokwanisa kusara naye. Anotodai nini? Ndino anotimuda. Hapana munhu anokwanisa kumuchengeta. Mataura nyaya yababa mukati vakakuendesai kunoita kosi yeNSAID. Ko ivo vane here pekuti munoti kana varipo vanotombondibatsirawo ndichirerukirwa pana Edi? Weya yo baba washina kana varipo ka? Aiya kana varipo baba ndipo ndinotombozororawo. Kosi baba washina kana varipo munhu wemurume vanotomutakura. Baba washina vanotomujima, vanotomumutsa. Votomuenda naye uri mutakura, voenda naye kutele vanomugeza. Zvese nyangwe akamesa vanotomu vanoti haiwa handingambwa, handina kana problem pana baba washina kuti vanodiva. Kana vatoripo ndovanototi zoro dzavo vanomuitira zvese. Ko vamwe vana ava mataura nyaya yemusikana anotera mashure makari kukubatsirai makati mimi mune vana vana vamwe ava vanonzwisisa here kuti hanzvadzi haina zvainokwanisa kuita ukama hwavo hwakamira sei? Vana vangu vanonzwisisa nekutoti uyu mutedzani wake uyu anomutedzera nachitizvo nouyu atorwadziwa nemusana because dzimwe nguva anotomboti ai mama ndasi handisi kukwanisa kutakura. Ndinozvinzwisisa, handisi kukwanisa kuita sei kutakura Edi musana wangu kana parutivi pangu pari kurwadza. Anoto vanomunzwisisa zvokuti zvekuti dzimwe nguva iye hanzvadzi yake anomugeza, anotomugeza akafanana nyangwe akaita pu kana tomboti ani ndipo anotomubvisa ndomuklina ndomuklina anotomuklina anomuitira zvese nyangwe kachidiki namba 3 akaka. Kana muto kana uyu asipo anotomboti hapo anotomuklina anotoziva kuti Edi tinomuzorera sipo patauro omuklina kumeso. Zvafanira iye wechinamba 2 anotedzana naye uyu izvozvo haana kwacha anokwanisa kuita kana kuenda kushamwari anenge achikaa ndikaenda kwaitomusiirani kwesi tobatsirana. Haana chaanokwanisa kuenda naudi anogozi nenyaya yaEdi. Tinenge tichibatsirana. Tinokutendai nekuramba muinesu muchirongwa Twice a Mother. Iko zvino ngatimbononiwai mvura tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you. Because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Mukurarama tine vanhu vatinokoshesa vokuti kana vatibatsira zvinoita kuti mitoro yedu ireruke. Ndevapi vavanoti mutoro wangu uri kureruka nekuda kwekuti vanondibatsira? Ini ndinoda kutenda hangu murume wangu nesapoti anondibatsira kozi unonzwa mumagurusa atinoenda makasiyana siyana handizi ndega tinombosangana vanhu vakadai unozwa mwana anenge achitoti ndakati murume wangu panguva ndinoti kuti mwana adai andatizwa nobaba Edward ai vane rubo nemwana wavo vanotosvika otomubvunza kuti nhee Edi uri kubatwa sei pano
Vanoto tamba naita majokes vachiti ndiwe baba pano. Vachiti ndiye mukuru ngomana mukuru. Kana ini kana ndisipo ndiwe baba pano. Saka iwa havanowirira ndinotora kuti vatenda hamwisa nesupport yavo. Kozi hazvitwe kwakawanda. Kozi kana mumhuri chaimo chaimo munokoza mumhuri. Vanoti vanhu vanotaura zvakasiyana siyana. But asi haiwa hakana. Ndovanotosimbisa. Ndotoudza kuti mwana sozo haabhana. Eh, ndotoudza kuti mumhuri mava ndokwana kuti pane tete anzvadzi yavanotera baba avo ndivani baba Edward. Ndovanotodzi mungu kana vauya. Vanokwanisa kuti asi kusimudza edi vachimugezawo. Vanoti pawa support havaya ndinokwanisa kutenda vanhu kana baba kunyanya zvikuru kuna baba Edward. Muchikamu chapfuura manga muchitaura matambudziko amuri kusangana nawo imimi nokuda kwekuti Edi akurama neurema. Zvii zvekuti mungati imimi dai kuri kuti izvi zvaitika izvi nezvizvi zvikaitika zvinokwanisa kurerutsira kurerutsawo mutoro wandinawo. Ha kuna Edward. Inyaya yekuti semwana anozviitira handiti anorarama neurema. Ndinototarisira kuti dai ndaiwanawo kana madaipers kana ana demonstrators semunhu mukuru anozviitira. Nokuti nasipo ava ndinomutowacha zvese zvaanenge aona ndinotomutsa ndichitowacha. Ndinotarisira yangu kuti dai ndakwanisa kuwana kana wheelchair zvai. Kozi mazuva makore apfuura aya. Akatombonzi nachiremba wake akambointerview akanzi ane uche yanoda yanokwanisa kuongewa nayo. Saka nenyaya yekuti uche chinei dhura hatikwanisi kuya afoda kuitenga. Saka iyoyi uche ndinotoona ndeitomuwedzera ndozvishuva tinotarisirawo. Kubva zvakabva Edi kuJairos Jerry haana kumwe kuchikoro kwaakazoenda zvakare. Haakubva kwakabva Edi kuJairos Jerry haana chikoro chaakazomboenda. Paakanga ari ikoko mungati here imimi pane zvimwe zvinhu zvaakadzidzawo zvekuti takaona kuti zvakanga zvava nani pane maendero akanga aita. Zvatakatoonawo paakambogara kuchikoro kuti takatoona kuti akadzidzawo zvekutamba nevamwe. Kozi mwana aingogara akangonyarara. Communication yekutaurawo nevamwe, kutamba nevamwe, achideedzanawo, achidii kufara. Izvo ndaiona dei mwana aida zvekufara nevamwe, kutamba nevamwe. Majokes ndizvo takatoona kuti munhu akatongosunungukawo panguva iyoyo. Akatoona kuti handisiri ndega ndakaremara, ndizvo ndakanyanyoda kufarira. Kutiwo nevamwe vakaita sei vakaremarawo. Ndakanyanyofarira kuna Edi. Ko iko kunoko kwamuri kugara kunoko mungati here pane vamwe vanhu vanouyawo vachitamba naye kunyange ari paucheya ipapo zvichida vezera rake kana vadiki kana kuti Edi anongotamba nehanzvadzi dzake pano pamba? Aiwa iko kunoko pane twuvana twumwe twunomboya tuchitamba naye kana akagara panze saizvozvizvi. Vanenge vachingovaraidzana vanhu vanongotambawo naye pauche saizvozvizvi. Nehanzvadzi dzake ndodzimwe unotamba naye. Kunyanya hanzvadzi dzake ndovamwana vakaitamba navo zvavo. Tinoziva isusu kuti mai vane kakuziya kekuti vanoti mwana wangu ka ndikadaiso anobva afara. Chii chekuti mimi mungati Edi ndinoyazoona rufaro rwake rwese ruchibuda kana chinge chaitika? Edi chatakaona chaanonyofarira kumondida kuti mudenha zvangu. Ane zita rasekuru wake anomuyerambizi. Ndikamuti izvo ndigona kumuti mazvimba kupa maswera sei mazvimba haanofara. Hamutupo wake anofarira. Haanofara kuti maswera sei mazvimba kupa nhasi tikubuda kudya nei. Aiwa anofara zvokuti. Haanofara. Ndeapi mashoko amungade kutaura imimi kune vanhu vakatarisa chirongwa chinoichi uyewo mashoko kuna naamai vari kuchengetawo vana vari kurama neurema? Mashoko andinoda kutaurawo kune vanhu vakatarisa chirongwa chino. Ndinoda kutaura wangu mashoko ekuti zvoni urema uyu urema hukumbirwe ndahuaplaiwe. Hauzivi kuti ramangwana rako rinomuka rakaita sei. Kozi unogona kutongoita accident kutoremara. Saka ndinoda kutongoti ndotsumo panozobuda tsumo yekunziseka urema wafa. Saka ndinoda kutoti kukurudzirawo vanhu vakatarisa chirongwa chino kuti zvoni ngatishinge tichingochengeta vana vedu avava. Ngatishinge, hauzivi kuti Mwari anotiitirei mune vamangwana, ramangwana redu rakamira sei. Nototi Edhie iyuyu anogona kutondipinzawo mune ramangwana ndikabatsirwawo. Akabatsirwa Edhio neniwo ndabatsirika. Dzakabatsirwa neniwo ndabatsirikana. Ndozvandinoda kutendawo kutaura kune vanhu vakatarisa chirongwa chino ichi. Tichida kukutendai
nekuva nesu muchirongwa twice a mother. Nasi uno tanga tiri ku waterfalls uko kwatina mai vaedi. Tinoziva isusu kuti kuva mai ibasa. Rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Asi mitoro inana amai ava inokwanisa kureruka kana isusu vemunharaunda vari kuona chirongwa chino tikakwanisa kubatsirana nana amai ava. Zvizhinji zvinodikanwa nana amai ava kuti mitoro yavo ive inoreruka. Uye tiri kutora mukana uno kukuzivisai kuti dai pabhengi redu rashama. Tikuramba tichiuya kwamuri nendiro yekupema kuti mudhai pabhengi medu hamusisina chirimo. Asi ana mai vazhinji vatiri kuona vakaita samai vaedhi, vana ava vanenge vachida mitambo. Zvinokwanisa kureruka kana imi mukatambanudza maoko. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatisanganei zvakare svondo rinotevera. Tisakanganwe kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema.